Zvakaoma kufadza muri yese vatikani zvakaoma mufunge zvenyini vangazoona zvavo mugoma simba rachemavaiting African Rhythm Kings apawo pamwe yakazokusigona sei kungarisanganyika mangwana musi Friday nguva dzingoti gori pana 12 UK time midday rakacheka nyika atosanga tiri kumbozohurukura inakaita navo vanobuda zvavano kubudiro kumabhanana uko ave kumabhanana makadiko kumabhanana kubudiriro wasitengera motikari yako hanzai wanoita zvekusaina yachaisiya wasitsakira mudzimai wako hanza vana kumbobvitana wasvivakira imba yako hanzi haakaivaka nemari yadoni iwe hambo vakafadza munhu wese azviita zvigone chisangana neni mafaro wadzo pachirongo huchipasana nyudzi mukoma mafaiti shungu dzemoyo aumbofa ukagona kufadza munhu wese mukati mehupenyu azvigone aisatiri kutoita izvozvizvi pano mwari kuzvona usadherere dzimnotodienofemenedenja angatisangana ipapo muri Zimbabwe.